mamukasei kwamuri kumuri yeZimbabwe. Tinofara, I'm back on your screen. Gumbo richiri kurwadza zvaro, but I don't want to lie. Rudo rwamunondiratidza runoshamisa. We are the most supportive community that I've ever belonged to. Ndine mamwe platform andinomboposta, but this one is the best. You guys are amazing. Ndangoshuvirawo kuti besides nyaya dzemaconfession atinoposta, can I be of help to other people who need help? Muupenyu hwangu ndichikura ndaishuwirawo chaizvo kuti ngadai ndaiwanawo munhu aimbotibatsirawo. Ndakakudzwa nasingle mother ende upenyu hwakazooma vele from day one. Baba vangu vakatisiya ndiri grade 3, I think, yeah, grade 3, not I think, grade 3. Taigara mumba mataigara kwekweko, ndobva kwazongonzi chibuda imba yatengesewa. Ndobva tangu upenyu ndobva watongochinja. Upenyu unongoti nhasi watochinja. Ndobva tabva tikanogara kumusha. Taanosiyiwa kumusha mai vanguwo, because she was going through a lot, vakangonotisiya kumusha. Chero kuti uniform unayo here, chero chii, life ndobva yatochinja. Mangwana makuseni ndobva tatonzi takutoenda kuchikoro, tikanodzidza pachikoro chainzi Nyaya primary school kuGobweko. Aya, ndakuudza here rizina ndiri kuitira video ino ndiri kuti zvoni ndisati tapinda munyaya yangu, ndiri kuti inini ndiri kutsvaka single mother one, and ndati I don't know why I said single mothers only. I want everybody on this video. Kana une family yaunoziva iri headed by a single mother and they are struggling, vari kutambura zvekutiwo zvinhu zvakavaomera, I just want to make their Christmas nice. I just want to, and we just want, because it's going to be you and me, it's going to be us, all of us. I just want us to make a difference. We want to give them a beautiful Christmas. I don't remember Titaure a beautiful Christmas ikunziwo mai vangu vatitengera chakati, because takanga tisina, and a pain yekuraisiwa namai vamwe chete, namai chete pasina baba ndinoiziva, especially baba vachona varipo. Saka takabva paya tikanogara kumusha, tasvika tagara kumusha paya. Mbuya vangu vanoita zvekunamata, vakashayika. Mbuya vangu vainamata, saka vaiti tikangoti gare voenda kuzonde, vaenda kuzonde vachinonamata, vachienda kuchechi, vachinowitness nechichi. Saka taisara inini nesister yangu. Mumwe musi takasara pamba masikati, pakanga pane murume aibva kuMalawi ainzi Apiri vaishanda pamba pedu apa. Apiri vachishanda paya musara takagara pasi pemuti mugwadi, takatogara pasi paya. Apiri vagotanga kutaridza chinhu chavo. Chinhu chakanga chakatomira, mukudzwa zvandaura, chinhu chakanga chatomira pamusha, pazimusha dzihombe, ende takanga tiri inini sister yangu. Inini I think ndandiri grade 5, grade 4 ipapo. Tatakaonda zvisingaiti zvekutoti Apiri ingadai mweya wakanga urimo, ingadai Mwari waMwari usina kupindira, because mweya wacho wakanga vatova nawo wekuda kutotibata, vaizotibata chibharo, asi vana vokuzotibata chibharo. Tagarapa, a lot happened. I'm just talking to vanhu I'm just telling you, I want you to understand where I'm coming from. Tagarapa, ndakazobva tikanogara kukweru, takugara mu1 room namai vangu paya. Upenyu hwakanga hwakaoma, mai vangu vakanga vasingashandi. Pakanga pasina hope for tomorrow. Apa makore manje akuenda 2006, ndandava form 5 2005, ndi form 5 paya. Upenyu hwachioma, bvudzi raidambuka kumasure. Bvudzi rinodambuka kwete kuti nekuti bvudzi rako rodambuka nenhamo, malnutrition chaiyo. Bvudzi riri kudambuka. My sister dropped out of school at form 3. Ini nda form 5, hapana school fees. Taenda kuchikoro paya. Ndobva ndazodrop out. Ndadropa out paya ndikatoona kuti hapana hope. Toita sei? Do you know kuti kana pasina hope kudaro chechi chatosara kuroorwa? Unororwa nani apa wakaonda, pana kana umwe anokuda. Ndaiti ndichidzoka kuchikoro, pandodzoka kuchikoro, rega nditarise time yangu, ndine appointment at 10 o'clock. Ndaiti ndichidzoka kuchikoro, unosvika kumba unoona kwakabikwa butternut nekabeji, pasina sadza, pasina upfu, pasina chingwa. I remember one Saturday ndakati chinyimuka, Saturday iyoyo ndaenda kuchechi, ndamuka paya mumba hamuna kana pekubata. Imba yataigara yakavharwa nemaplastic, so mawindo acho akanga akavharwa nemaplastic. Ndobva ndamuka ndikamhanya ndikaenda pane imwe imba yemwe hama yangu, handiri kutaura mazita. Chisvika kumba kuya vakabva vatoigwa chingwa chavo, ndakafa nenzara ndikadzokera kuchechi. Unoziva kuti unoonda kusara mabhonzo usina kana chekudya. I remember on this was the day ndakazogwara manje. Ndagwara paya manje. Gumbo rangu tanga kukura rikazvimba. Gumbo rangu rakura paya. Ndobva ndatoti
Saka sister yangu manje aimuka makuseni usiyandiburitsa panze iye oenda kuchikoro angasati adrop out oenda kuchikoro kana enda kuchikoro enda itswera panze zuva rose apa family yedu like we had family our malumes our they were in the area but nobody would come and see me mai mwana moza kuti kana muchitambura vanhu vanokusemai taisemewa nevanhu. Sister yangu dropped out. I think she stayed 2 years, but she was an A student. Something God came in. God came through. Akazopedza form 4. Akangonodzidza form 4. Achinodzidza chindevele. Achinochirova. Achibuda nema A. She's a very intelligent lady. Akazoenda university. Asi it was just a struggle kuti apedze chikoro. Inini manje ndasvika form 6 paya. Ndafika form 5. Ndadropa out paya. Muridzi wechikoro ainzi mai Madembo. Munoziva kuti ndikafunga nyaya iyoyo moyo wangu unogwadza. Ndinogwadziwa. Mai Madembo vakaona ndichauya kuchikoro apa ndaigona chikoro. Mai Madembo ndobva vazotivera kumba. Mai Madembo mukadzi wapastor ndiye mudzimai wapastor ndiwo vakanga vari muridzi wechikoro ichi. Ndobva vaona kuti ndadropa out. Ndo vakazongoya kumba vakati kosei Glory usiri kuuya kuchikoro. Vakatotaura namama zvikanzi hatina mari. So hatisina mari. All right. So I don't want to cry, So talibaya ndova vati aiwa ngauye kuchikoro ndova ndatakaenda kuchikoro paya ndakaenda kuchikoro ndikapedza form 6 yangu ndakaipedza nemari ndisingabhadhari school fees ndawirwa tsitsi. I was a charity case, you understand me? I was a charity case. Chinzwikwa tsitsi. All right. So now ndakazoti manje next year ndakazosangana namai Madembo paya. Ndakazonapa ndandachienda kuuniversity. Mai mwana zvinhu zvese izvi zvaingoitwa nekubatsigwa. Ndaenda kuuniversity kuya. Ndakazosangana namai Madembo. Mai Madembo mukatozona sister yavo kuchikoro. Pandakavaona ndakachema. I was so grateful. Do you know kuti muupenyu unobatsigwa nevanhu vasiri family yako when your family is there? So what I'm saying is, all right, so I dropped out of school 3 times. This was the first time. I've got an appointment at 10. I've got 4 minutes to talk. So my second time to drop out, okay, we're not going to talk about it today. But ndiri kungokuudzai kuti muunderstande kwandiri kubva. So now ndadiba ndaona mai Madembo ndakachema ndikati Mwari muvakomborere. And I told myself kuti you know what, if ever I see somebody in need, munoziva munhu anenge akaperegwa neupenyu asingatozivi kuti aite sei, I'm going to help them. That is what I told myself. And this has been a lesson in my life for the past, it's been how many years? 2007 up to today. It's going to be 2017. So it's been 17 years. I've told myself, kuti kana pane munhu ari kuda help, I'm going to help that person. And I'm not doing it. You know what? And I'm doing it for me. I'm correcting what should have been done kumasuro. Do you know kuti takatambura zvezvo zvekutoti motozikana kuti munotambura zvekutoti iye zvino when people see my Facebook pictures they'll be like yo Glory ndiwe uyu. And most people they don't say it coming from a good place. Vanhu vari kutochallenge kuti pakutodrivewo. I think I've said it in the past video here, my stepmother here, and akataura kuti God is the one who directs. God is the director of your life. God directs our life. God ndiye anoziva kuti tiri kuendesa uko. Isusu sevanhu tete takaplana kuti ndikaenda kuchikoro ndikapedza ndichatsvaka basa ndigodai. But that is not God's way. God has got a way and he says, I want to give you an expected end. God will give you an expected end. Nema formula asingaiti ndikunzo zvantaura mafomula ekuti imimi vanhu mafomula enyu ndeyekuti ndichaenda kuchikoro ndichapedza ndichagraduata ndichatsvaga basa ndichari wani vangana munoziva vane mamasters maphd vasiri kushanda.
vangada vanhu vane mamasters maphd vasina lifestyle yaunenge uchilida iwewe usina kuita phd. So what I'm saying is God will bless you. God just blesses you because Mwari knows your story. God knows my story. God knows your story. So what I'm saying is, if you know anyone ari kutambura akaomegwa neupenyu, handisi kutaura zvekuti ani ndoshanda ndokora 5,000 ishoma. No, I mean someone asingatozivi kuti chikafu chamangwana chake chichabvepi. We want to make a Christmas a different Christmas. We want to give that person a different Christmas. Tiite vana secret Santa. I know kuti hamuna mari asi tiri 15,000 panapa tikabvisa 1 rand pamunhu tinoraisa 15,000. Saka toda 50 cents pamunhu. Tikabvisa 50 cents pamunhu patiri tese panapa ticharaisa mari yekuti munhu iye timubatsire. Number 1. Number 2, masingle mother. Ndandida kuti zvoni besides nyaya dzemaconventions dzatinoita, what are the challenges amuri kusanganawo nawo semasingle mother? Tibatsirane so that we talk about this. Sekuti masingle mother unozoona kuti dzimwe nguva mune muchida kutanga kudata, then vana they don't accept, kana kuti family I accept those problems. Besides financial problems, what are your problems that are you facing, so that we can help each other? Ndo zvanachida kungotaura chete. So titogona kutozotanga kamwe segment kekuti ungotichitaura name dzemasingle mother tichiposta futi maconversation toza kuti panapa takasangana nemaconversation toza kuti munovavarira, asi toita kasegment kako vari married vane zvavanosangana nazvo toita ukazi. What I'm saying is, can we create a platform yekuti tinobatsirana chako tichipana maadvice eupenyu chaiwo chaiwo tichidzidzisana zvinhu zvakanaka, sekuti ndoitawo seyapa toziva kuti masingle mother dzimwe kuti ukada kunzi wakashayikirwa nemurume, ukada kunzi uroore kunzi kovana koiwewe, what about you? Iwe saka uchafanira kuroora, gara ukurise vana vako. Saka I'm saying, what are some of the problems that you are facing? Muwadziyewo pa-comment section apa tiona toita sei. Asi musaregedza nhasi nombora mutumire email. Machats ma-WhatsApp anonetsa kuti ane madisadvantage akawanda. Saka nombora munditumire email so that we keep it professional. You send me an email tot mondiudza kuti pane family yakati iri kwakati vari kutambura vanhu ivavo, mai yacho ndi single mother vari kuda kubatsigwa, so that we can make their Christmas a different Christmas. Ndicho chishuwo changu. Ndatenda. Bye bye.